swere. Bozvize kufana panapa mudara. Kumatodiko nemadhira epamfano yo. Madhira echi ebeki kamudara. Pane zvanaita kugaya manje. Pane zvanaita kugaya paipai mfano yawo yaka. Totongomushaisa kana chunu. Afana kutombowana kana chunu. Boza hapana kamara, hapana zvatinge taita. Toti takashandirei. Right. Hai. Sizvi muri madaro hapana problem. Saka ndege ndosikachi. Pasera ndozodi. Ndozospina bekandi. Hai bomfano yatombowana kana chunu. Boza takasevenza. Takabatira ropa racho right. Aiwa shonda. Ndakatomira paende katoshanda panuna madhiri banga zvese zvezve ndisapara munhu mfano yakangomira hapana chakaita ona. Aiwa hapana problem. Sabo ibo. Ngoma misi. Vorse ko bamni. Vorse ko malevu. Bozha wenda ufamba uchipisa soka. Pamuri were zuwa. Kurupisa ngoma ndinge chitongoda kudi utasa kazvinhu zvedu kudoka nganotonzerera ngoma. Ndandozotasa background kare. Backgrip. Background yedu aya. Kasima makanga nati. Wani mwana ndopapo munashika afana ipapo hapo. Kuti manyira mberi manje ndakataura ndikati ndichakushera imari ndichakupa sezo makamira paipa. Ngwati nditoshanda paya. Ndatasa vanhu vanongoma mdaro. Asi kuramba toitarisa vanhu but ndinda itoshanda saka ndichakushera mashezi. Ndinongoya panapa mngoma. Ndichakushera mashezi kuti kumhanya mberi. Ndakuzodara mapurisa. Hapana zvandogara panapa mngoma. Aisha. Mura amba. Kapani. Muendesa hivi. Nda. Kumata zitamika. Kwanda kutaura ndikati ndakumpedzera mfano wewe. Ndaita tosere ndara nayo kuma. Ndakutaura ndikati iwe ndatompedzera mfano wewe. Aiwe ndara musanda ndara. Apo notongona dhira wapo manje. Ndinototi chi iwe utongondibetsera kuti timvige mfana wewe timvige ona kuti information isabuda waizi. Aiwa ndara pakubetserana apa manje chinzwa ikanyaya kana makutora zvekubetserana. Imakutora 70% makutora 30% pamadhira aya. Andunoona manje newe kuda kurashika manje baba. Ayo ndio chokwadi kamdara because angakubetsere kuti kuviga munhu wamauraya ndara. Ndopa munorashika ipapo afana ipapo. Tachinofanira kumpa mari yake mdara munowe. Atikaimo takati chita patakaronga takati chanda kaudza ndikati game nderangu ndichadi. Iko zvino kuti wakuda 70%. Asigara mai plan game ire kuraya munhu ndara. Saka unotoita sei manje? 70% 30% mdara. Ah izvo zvazvibudi. Izvo ndio singabudi manje. Ndara manje kana yakadaro todi manje papa. Iwe ngatongoita zviripo zvandakuudza ndakachengetedza. Handisi kubatsira kuchiviga munhu mdara. 70% imimi 30%. Ndio madhira ari papa namamwe madhiri mdara. Handikuna madhira makuita ndopa munorasika wafana ipapo manje. Ndara kana zvakataenda kuina mapurisa mdara ndinodi. Mapurisa ndinosiira nyeye mapurisa mdara. Nyaya takaita tese. Ndara ngopinda tese mtoro. Ndara yamaita iyi. Tinongopinda tese mtoro. Akafana akavata ndima uraya kandotora nyaya iyi. Saka alright azvinetsi alright kana yakadaro alright tichitora bag racho tishiyane alright. Tora bag pasopenda tishiyane. Gaya manje ndikamuisa apa pajira. Ndikamputira nejira iri. Ndomuwanira plan ndoita seya position. Ungana kuzviri kuita upfumi hwega iwewe. Vanhu vari kubiwa umari. Vavedzani
Pana zviya zvamutara zvina basa. Taneti. Unozwa tukauraya munhu iko zvinochichoitika era. Na basa nesi izvo vanhu ngavafi, vanhu ngavafi. Hakuna kuita noise man, kangaisa kuvata. Sorry blast. Sorry mdada Kangaisa kuvata man. Sorry mdada. Takavate. Sorry mdada. Sorry. Tiste pakuvata. Chibva ipapa. Sorry. Chisumuka mese muende. Raso kabra. Mdada. Shit. Makajai.